ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo inotipa isu gwara reupenyu, ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo matendo kuvayera shumba. Asi hamunzwe nzara. Ehe, musha wokudyira wavhurwa pamunowana zvekudya zvese nezvekunwira-nwira. Konge Restaurant and Bar, 18848 Robert Mugabe Road. VIP and VVIP sections available. Ndipo munowana traditional dishes in abundance. Uyai mudye samambo, muchidya namambo, musasaririre. Konge Restaurant and Bar, everything is everything. Kusangana kwatiri kuita muri yeZimbabwe nhasi rarimwe zuva. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Tinogara tichitaura kuti Drewmas Media ndeyedzidziso inotipa gwara reupenyu. Andrew Neshamba ndozita rangu, chera makani. Ngiyaphila Andrew njani? Ndiri right. Muri yeZimbabwe ngiyathemba ngahlangane kahle namhlanje, ngiyathemba lapha elikhona likahle. Ngiyathemba nxa kule impilo zingahambi kahle kumbe kulodubo oluhluphayo labamba thina beDrewmas Media sikwanise ukuthi phela sincedise lapha elikwanisa khona. Mina ibizo lami nginguChiyera. Thina iDrewmas Media sikwenzayo ukuthi sincedisane, sifundisane into ezitshetsheneyo ezenzakala empilweni zethu. It's whether i-sports story or kwesintwini, so esifuna ukuthi njani esifuna ukuthi sikwenze ukuncedisana. Not i-sports story kuphela, even ama-Pentecostals. Into esifuna njengeDrewmas Media sifuna ukuthi sifundisane ngento ezenzakala empilweni. Chimwe zvekachera chandoda kuti ndoda kuchingamidza vachangotanga kusubscribe kuDrewmas Media. Ndoda kuchingamidza zvakare vanenge vashoma vachitiziva, ndo vaya vane vachiti itai gaga. Isusu kubva pekutanga vanazozva Drewmas Media toda kutsanangura zvinhu, vanhu musaende nemibvunzo. Chirongwa chanhasi ndofunga paya makanzwa mumapepa nhau akasiyana-siyana, nhau yetsvimbo yainzi Tsvimbo yaMicho. Tsvimbo yaMicho yakapiwa mumwe murume kunzvimbo yemadziva. Nhau isusu hatina kukwanisa kunge tiri pamutambo iwoyo wakaitika, asi takati aiwaka better late than never. Ngatiteerei chirongwa chacho tichiunzwa kuti akapiwa tsvimbo ndiani, ichibva kunani, nechinangwa chei, imbori yechi tsvimbo iyoyi. Asi uno ndo chirongwa chatiinacho. So muri yeZimbabwe ngethemba lalisizwa nje kuma-social media nakumaphephandaba kukhulunywa ukuthi kule ntonga yesizwe ekhona eyathiwa ngubani nguMicho, kunikezwe omunye umuntu kuMadzibaba khona. So namhlanje into esibuyelayo sifuna ukuthi sizozwisisa ukuthi intonga le imeleleni, wayi kuthiwa ngeyesizwe, yindaba esiyilande lapho. Tsvimbo yatutaura nezvayo ndofunga vanhu makambonzwa zvandaba ningi stole wendonga yainzi ndonga chinzi Tsvimbo Yenyika. Ndiyo tsvimbo yatinezvara nhasi. Isusu semaZimbabwenzi katoda kunzwisisa kuti zvinhu zvakadai so zviriko here, chii chiri kumboitika. Uyezveka munhu atiri kuda kutaura naye zuva ranhasi, mwedzi wapfuura uyu akataura kuti musi wakati kuchanaya mvura, kuchange kuchitonhora, asi hanzi veweather report vakazviramba kuti kwete weather yedu yakamira yakadai so. Iye akataura kuti izvi ndo zviri kuitika, zvikatoitika. So muri yeZimbabwe indaba esibuyelayo, umuntu esizakhuluma laye namhlanje ngumuntu nje waprofita ukuthi ngelanga elinje kuzana izulu, kodwa be-weather report bathi hayi akula nto ezayenzakala ezayenzakala, but kwakhanya ukuthi into yankhona kwayenzakala. So nguye umuntu namhle esifuna ukuthi sikhulume. Tarangu nonzi Bondi Junior Gumira.
Ndinoyera Dzivasave ndichibva kuChipinge kunonzi kwaGumira kwaChief Musikavanhu. Ndakatanga kubatwa nemweya ndanga ndiri mudirika wa 6 years. Ndine 6 years pandakatanga kubatwa nemweya ndakabatirwa ndiri kuchitungwiza pamba pamai vainzi Chiranga. Mai avo ndivandaigara navo vachindichengeta vainamata Johani Masowe. Takabatirwa tiri pakrawa pavo tichimba vhesi rainzi Handiria. Ndopata takabatwa nemweya vachibva vachinamatira then vati mwana wepe nechaya paari. Ndopa ndakatanga kuita basa raMwari takakonera mavisions and stuff. Ndichibva ndatanga kutoita mukurumbira from there. Ndatora mazuva mwakewo ndaitoti ndikachinongedzera munhu vaidonha vachidisa kana vanga kushamisika vachinunganyira kuti mwana uyu ko zvatanga nguva izvi zviri kuitika paari until ndizobva nditorwa nemwe murume ainzi Joseph, madzibaba Joseph Chideya. Ndakaenda nawo kwaMutoko. Ndakamboita mukurumbira kwaMutoko paMutoko center. Nandiri anchaziva kuti ndirini but pane nguva asina ndiye 6 years. Ndabva kwaMutoko kwekwe ndakazotorwawo nemurume ndaitaura nyaya dzenyika ikoko kwaMutoko ikoko. Ndopa zvakanzi nyika izvazvitaurwe at your age hazvisiraiti vaitomboya mwakuru mazita atitaura kuti vangara nani uye murume wangani naye anga kutobatsira vanhu achitobhadharisa nekuti nandine simba randaita pavo vaindinga vachiti kune mwana aita mashura mudiki akutora matombo achisa mudenga ane nyaya dzaari kutaura saka anga kutobhadharisa vanhu vachichengeta vabereki vangu of which ndaizviaccepta because life yedu yanga isina kumira zvakanaka. Ndopa ndakazotorwa nemurume ainzi Baba Ray vaigara Uganda uko aisenzawo mugovernment imomo. Ndabva ndichengeta kusvika ndakura ndichibva nanzi ndimbomira zvemweya kwakuzoenda kuGuruve kwaBios ndokwandakabatsirwa ndichiri mudiki. Vakanditsitsa hana vakati no mwana uyu ngaramba akapfeka nguo chena asi ndaona pane jirani nemari pari nechembere chikuru asana nyaya dzichazobuda kumberi kwakudi kwaari kuenda. That was that. Ndichibva ndazombokura ndichienda kuchikoro ndakazogumira grade 7. Zvanga zvakurema zvekutsvagirwa mari and stuff. Ndobatanga kugadzira mota. Ndichibva ndazodzokera kuti ndichidzokera hangu kuchechi kupi kwekwe mama vanotendera. Ndopanga ndakunamata kwaamai vainzi amai Snowdeer. Ndiko amai Snowdeer kwekwe uko vainamata kubani rekuchitungwiza kuN pachechi pavo. Tanamata pachechi pavo amai avaita kuti pane mwana we pane zviripo. Ndopa ndakatanga kusimudzira basa rangu remweya rere ndiri pachechi pavo. Saka ndina amai vangu vandaifamba nanzi maidirwai. Ndovanga ndakugara navo muchitungwiza kuunity N. Vachibva vati tichibva pachechi apa nekuti wewe wane simba plus ukudzingwa pachechi papa. Saka pachechi apa ndaingoita zvinhu zvisinganzwisisike nchita vakandipa mukana ndaidonedza madhimoni. Saka vanga vakona kunge handiziva kuti simba racho ranga rakuitawo sei. Vachibva vati mwana uyu ane zvipari zvisiri right zvekumusha kwavo. Ane mudzimu uri pari uti panapa akagumba kanyoresa nemheni. Saka anofanira kubva pachechi papi pachechi panapa. Ndoamai apo vakandibvisa pavati mwana wangu atidi hatibvei zvaMwari zvoita zvega. Ndopa ndakazobva ndatanga kuvamba chechi yangu ishinzi Born Savior Masowe. Ndakuitira muN kuma New Stands kunonzi kuground. Ndokwandakatanga kuvhurira chechi kokoko. Saka vanhu vanga kungana vakawanda kuchibva muBulawayo mumasvingo. Ndopa takakura zita rangu ndichizobva kuground ikoko ndakabva ndashuya pandiri panapa. Ndavamba imwe futi chechi kuti uko kwanga kuda kuvakwa munhu wepo kuti ano hazvichaita kuti sauda kuisa mastands. Ndopa ndazanzi nemweya chienda pasi petambo dzemagesi. Ndopa ndakazoya panapa ndichibva ndatanga vamba basa rangu. Tasvika kumwaka watiri uyu I think 3 years back. Ndabva nanzi no chisumudzira dare reri are ndakurota usiku na no chisumudzira dare rako reri ravakasira panzira. Ndakatanga kurota sekuru vangu nemborota mashure uko vatanga chisumudzira dare reri ndakatudi randakati upedzise. Ndopa nanzi chidzokera kuChipinge. Ndopa ndakaenda kuChipinge kunovhura sangano. Ndavamba sangano muChipinge kwakasvika kwakaita nyaya nana mukoma weveko nedzimwe hama dzanga dziriko kuti no kunogwa ubvumidzwe kuti ukwanise kuvhura sangano nekuti kuno kuchivanhu chakadi chichakawanda. Saka chechi haidi haitenderwe. Ndopa ndakabva ndanamata mugomo mandakanamata. Ndanamata mugomo imomo usiku hwacho pamambo pasabhuku pane shiri dziripo 3 anonzi magondo aya maigu ari pamba pani ari pamba pavo. Ndopa wakamuka kusina vachiti vandirota bhodzoka kwandiri vanzai vachidi chivhura zvako vhura chechi kozi ndarota hope ndichinzi aya mwana mucharamba chipo mwana atodi atouya nyika yenyu ane zvaatumwa. Ndopa wakanditendera kuvhura sangano. Ndopa ndakati
ndichadzoka ndichivamba bvatavhura sangano vananzi no kuti uvhure sangano tanga wabika doro kumusha kwani kumusha kwenyu indainamata majemaso ndichinzwisa kuti zvedoro zvinofamba sei zvichatendwa sei nyana mama kuti vachazvibvuma here ndopa ndakadzoka kuno kumhanadza mama kuti no ndikunzi nini pandikurota nasekuru ndibike doro kuti dare ndakatakura iri rizobudikira pachena. Ndopa ndakaudza baba vangu vachiri kugara kuno kusati ndavaendesa kumusha kwacho ikokoko. Baba vangu bva tinova zvina problem but wakatanga kuti ubike doro kunana sekuru wako kune mushonga kadi wakanyanya dare takamboda kuita ndichiri mudiki pane zvatakambonzwa ndavaita vangari ma 30 years ndakambonzwa but takambozama kuzviita zvatakatadza kudi kuzvigadzira. Asiwo kana wada kuzviita neage yako iyi unogona kufa wadi kuzvimira kozvozokunetsa uchi mwana mudiki plus vana vako vachiri vadiki. Ndibva ndati nomweya kuti ndiite ndakasada ndinodi ndinofa. Takatonetsana namudhara pai vachibva vaenda kumba kwavo vanoenda kumba asi mangwana makuseni futi vakafuma vachindifonera vachiti ndarota sekuru vachiti musiye mwanadi aende anosvika ndiri kumutuma. Ndopakati vaita continue yochindibvisa kupi kwaRarare kunoku ndiende kupi kumusha sezvo ndiri sabhuku kuzvikuitire easy pakuzviita. Ndopa ndakavashifta ndatenga musha kupi ikoko pamusha pandakatotenga pacho ipapa vanhu veku vakatoshamisika kuti pamusha ipapa isagarika paite vanhu vakarara vaonekwa vari panze vachidi. Ndopa ndakabva ndatenga ndapaita mhiko dzandakaita ipapo pamaipapo pakabva tanga kugarika. Ndopa kutogara baba vangu izvezvizvi vasvika vagarapo. Ndopa ndakazonobika doro muchipinge meme omo ndabika doro irororo ndopakamukirwa ndakatokoka vanhu pakatowandwa zvisingaite. Tamba bira rere pamba pai ndopakabudira vanhu vakawanda nemudzimbi papapa vachitaura kuti mwana atumwa mupi musha uno ane chaakapakata muoko make ndanzi mutambirane kwaari kuenda mutendere kunamata ndomatsanangurwa zvakaitwa. ndatanga kunamata kudaro ndatenderwa kunzi chinamata kudaro. Ndopa ndakachivhura sangano ndati vanhu vese vangari mangwana mapedza mwadoro handitovhura sangano chinditeerai. Vanditeera vanhu vese vaiva takanovhura ground vatakura nevanhu vese tichibva tashedzera madzimambo ese kuti uyai masabhuku uyai tisangane pamutambo. Ndopa ndatumwa musha uno nababa ndine nyaya ndinaye munomu. Munomu muri kuweranwa vanhu asi mune chiri kukonzeresa mupi munomu mune gomo ronzi chijururwi. Gomo iro ndorakataura nyika. Vanhu vemukati gomo tinoziva zita raro but gomo iri mbiri atinoziva nezvaro ndereuroi. Igomo rekuti kare taiona vari vachijamba nepamusoro pavo vachipinda munasave ndati kwete gomo iri raitochengetedzwa nekuti mune nyaya iri papi mune nyaya irimo mugomo ripi mugomo iroro. Ndo chief musikano pandakavashedza kuti chief musikano vadi vauye havana kuramba kuuya vakaipa pamutambo wangu musi ndo ndakakumbira kuti muno mune nzara ndati mudyare kuti muzandatumwa naMwari ndati mudyare ndati kunai mvura fanodyarai vanhu vese izvozvo asi chamuchadyara chabuda asi mwakaona haunai. Ndopa ndakataura nyaya yemvura ndichiti mvura ichanaya panguva isiri yemvura. Ndopakatanga tashura mazuva matatu mvura yabva takatonaya yakachita mazuva ichinaya mudini imomo tikanza vanhu panguva yekutokohwa kwavo vakatokohwa zvakanaka. Ndopa vanhu pakatanga kuchenda mupi munzvimbo ndikati ndichadzoka ndichisumuka ndichienda kumadziva uku ndokwane nzira ndanamata muchipinge ndopandaza chisumuka chibva munomu enda kumadziva ndokune nzira wabva kumadziva ozodzoka musha mupi musha uno wakuteera nzira yako. Ndopa ndakabva ndaenda kumadziva kune murume ainzi Chirasha. Murume ainzi Chirasha uyu angari businessman imomo ane imba yake yasagarika. Ndichitanga kusvikako ndasaka ndichagara pai kozi ndagara muchitungwiza bva ndaona murume ndakasangana nayewo anda zvemabusiness andawira naye kune chinhu imba ikutengeswa here ikoko vatobvunza kuti komadire kugara kunoku pane panonzi paChirasha asi hapagarike kozi murume anga akaromba ndopa ndikudai papapo. Ndopa ndabva ndasangana nemurume uyoya abva taura mari yakati imba yangu mari yakati abva ndibvunza kuti sei iwe zera rako wada kutenga imba yangu unoerei. Ndopakatanga ndobvunza mutupo wangu ndamuzara ndoera save dziva akabva atanga kuseka zvikanzi kana muri save dziva ndokutengeserai. Ndopa ndakamupa mari yaida baba yakashota neabout 5,000 ndamupa imwe yese ndo mari iyoyo. Ndatobhadhara imba yaya ndati ndichipinda. Ndopa akandifonera after 3 days achita ndarwara ndogona kufa anytime pesa mari yangu ndati pane zvinhu handamari zvanza saka ndakutotengesera mumwe ndodzosa mari. Ndopa ndakabva ndadhiraivha kuenda kumadziva ikoko bvatarenge tanetsana naye ndazofonera shamwari yangu abva ndigira 4,000 but ndawedzera imwe prize kuti angada kundivhara mari pamba pai. Ndopa ndakabva ndatonge ndagumbukawo vatanetsana papo ndopakazondifonera tinoti nyorani
pasi asi anotora mazuva munhu wacho anotora 3-4 days ndopatanzwa kuchera shoya afa asi nofunga kurwara kwaaita inyanyi ndabva ndakaita papi ipapo ndangogumbuka kuti ko munhu wandidarirei ndabhadhara mari ndopanzi chera shoya adi afa ndopa ndakazoshifta ndatanga kugara pai kumadziva ndagara madziva vananzi chivaka imba ichi chivaka imba idare moya muno munhu munenyika ndidara ndaiteera pesa apa pandainonamata kuchipinge nainzi chisimudzira dare renyika nekuti nyika kwayakuenda hakusina kumira zvakanaka vakufanira kuti uchipatsanura nzira yemarudzi kuti marudzi vanonamata masvikiro nevese vechivanhu vachienda panzvimbo imwe chete kuti tigone kuumba nyika saka ndakanzi chiteera key inoita kuti nzira yacho ifambe ndouri kutsvaga kuti vanhu vagone kupona munyika saka ndakabva ndabvunza kuti kumadziva umu ndomune nzira here ndomune chii saka ndakabvunza dare roro madziva umu ndomapakachiya sekuru vangu zvekuhope vakuchinditsanangura kuti iwewe chisumuka uende kwamicho ndopa ndakasumuka ndakaenda kwamicho ndakasvikapo ndakatambirwa zvikanzi unofanira kuchigadzirisa nzira yako kuti igone kusvika ndopa ndakasangana nemurume ainzi wirimoti uyu akanditambira nemadzimai vaivepo muprofita wepo zvikanzi atatorota uchisvika papi usvika pano tanzi tikupisire hwai nzira yako ijeke zvakadi zvakanaka isvike tozoona padaunita mutambo wako kuti ndipo here ndopa wakandipisira hwai dzitatu 2 dzandakatenga nehwani yanga iri papo vapisa vakabva vanditengesa machira anga ari machira matatu yaya ndakabva ndawasiya ipapo havandotora mazuva vakabva vateera shuwa kumadziva kwacho bva vaita munamoto wakaita bvosumudza mureza bvoti tsoro yako yakutera ndiyoyo asi iwe uchisara kuchitera nzira usvikadi yasvika panapa zvatakanzi tiite nemweya tazadzikisa tapedza kwasara mashoko ndopa ndakazosara papepa ndandati ne confusion ndichiudzwa inini ndainzi ndiwakatakura mhepo yenyika kuti nyika ino ifambe Zimbabwe ino ifambe saka pandainzi mhepo yacho saka ndaiti along pandaibvunza sekuru vangu hope vainditi iwewe ndiwe mhepo yenyika saka pandaiti ndabva kwamisho ndadzoka pamba saka paindinetsa saka runzo rwacho ruchapera rini ndopa ndakati ndapamba usiku bvunzo kune tsvimbo yenyika iripo yakasiwa ndopa ndakakwidza gomo ronzi Chitsitu ndikanamata mu7 days ndanamata mu7 days ndakasangana neshiri ndakasangana nayo inonzi Ungwe ndaiona manyero acho ndopa ndakabva ndarota ndina sekuru no kune munhu anonzi Wirikoti muteere Wirikoti ko yeye ndiane nzira yenyika ndichibva ndaburuka gomo vandapamba vananzitora matombo kuchipinge vanatuma driver vanotora matombo muchijuru about 2024 vandatenderedza imba yayi ndatenderedza imba yayi ndichibva ndazochisumuka kuenda kuna Wirikoti ndanotsvaka ndakatobvunza mudunhu macho madziva kuti machihuri kuti anonzi Wirikoti ndiani zvakanzi anosvikiro yanga riri munomba tinogara kuprazi but munhu yeye it's rare cause aoneke ane nharo it's powerful person zvekuti hatokwanisa kutangika ndopa ndakazoperekedzwa nemurume ainzi Makoshori nemwe mudarangwa inaye but ndokwanisa kuperekedzai ndopa takaenda unosvika pape murume weye was not there anga aita hanzi ari kumunda kwake ndasvika ndakaona mwana wake ndaona mwana wake akabva ti baba havabvumiri kunzi vakwanise kuuya kubva kumunda ndiri pamba pai takangotora ivhu ndasapasapa notora nguva akabva auyawo murume yoya kuya kwakaita Wirikoti uyu handaimuziva kuti ndiye akatanga kuseka chekutanga achintarisa achibva atotanga kundimhurisa nemutupo wangu kuti makadidziva makadisave hamusi kuona kuti manga manonoka here kusvika nekwakwenda nyika akatanga anondiziva kuti takamboonana then chibva tatanga kufamba tichisvika pakati pemba ndopakati imba dzino dzese ndedzenyidzi imba yamanganongedzei kuti ndeyenyu I think aida kunditesta here ndichibva ndanongedza imba yandakanongedza ndopakatidza mukadzi wake mururu vatapinda mba meme abva ndigare pamakasungunuka ndopa akandiburitsira mapuletse akandiburitsira zvakanzi ndiro yenyu ndeipi achibva aburisa ndiro yakadi vanonongedzera ndiro yandakanongedzera mukadzi wachabvaridza mururu ndopakabva pachitaura iye murume achiti naime mwana ndakati chine zuro zvakanzi makati ndarota tiri mudziva nine mukomana mudiki wangani naye asi tachitwina apa ndiatanga kubata tsanga pabata tsanga dziva rabva rasumuka zvakanzi ndiye muridzi wenyika nekwanisa kuti nyika ino igare zvakanaka ndopa akagara achibva atanga kuombera mutupo achiti adziva dziva vauya kuzotora nyika yavo ndopakabuda muimba yebedroom so pakabuda tsvimbo ijamba kudai ichisvika pakanoti dzi mukadzi abva aridza mururu abva atambira tsvimbo iyi abva andipa abva ndisave nyika ndiyenyu ndakangochengetedzwa tsvimbo iyi namicho vachiti tsvimbo iyi ndeyenyika ndo inogadza madzimambo ose pasi pano ndo inonongedza pane pfuma ndo inonongedza pane goridhe ndosaka waiona kuti pese pawaifamba nemari dzese dzawainadzo nezvaukufunga kuti ndezvako afisani asi zvako ndezvemhepo zvekuti ugadzire nzira iyi pache zvako ende nyika iyi haitengeswe
zvaukunzwa kunzi uite iwewe uchateera nazvo kusvika wasvika. Wakasatedza izvozvozvo unofa. Ndopamatara akandita murume zvakanzi tsvimbo zvauya nayo ndoyaki yekuti utsvaga nzira ndikwanise kukudza mashoko nekuti ndingori mutambiri chete ndakagashira tsvimbo namichonanzi kana wauya iwo pano samawira waita ndichakupa kumwaka uno wauri unongochioneka mwedzi nezuva zviri pamwe chete. Zvinodira kuti umambo wadi wakwanira. Ndineva ndakambosundawedza nawo ndichito basa randakaita panguva ipiyo vananzi nguva yakakwana chimirira muridzi kuti azouya nekuti pane patadzirwa. Tsvimbo yada kudzokera kuvaridzi vayo. Ndopakandipa tsvimbo yabva tichishedzera bira renyika. Ndopandakakwanisa kushedzera bira renyika ndichibva ndakoka madzimambo nemasvikiro. Ndo mutambo ndakazota kumadziva kwachiuri wakwaya vanhu about 8000 una madzimambo wose anga ari papi anga aripo. Abva achiti kana wadedza mutambo ndichazova ndiri papi ndichazova ndiripo. Ndopakaya papi pamutambo abva ajekesa nyaya tayo ndakachengeta tsvimbo iyi kubva 1972 ndakaipiwa nyine 8 years kuchoma. Kuna vana mhondoro here yainzi pfumo jena ndomatsanangura akati abagashisa tsvimbo ipapi abagashisa tsvimbo pachena. Madzimambo ari papi madzimambo aripo. Chifika ndiye vati nyaya tonodi tinoiziva takataurwa kubva kare kuti mwana achadi achauya munoma achatora tsvimbo yenyika achanga achigadzira nyika kuti igadzirike zvakadi zvakanaka. Saka ndopanga kutonduzota mari dzaunofunga kuti unoita kwazi nini mari yangu mararamiro andinoita andina kubva ndakapiwa mari nemunhu. Unofunga nyine zvinhu zvakawanda neZimbabwe about 8 dzimwe 2 dziri muborodhewu nedzimwe dziri kwakawanda nematrucks. But mari yangu kuita kwandakaita imwe yekutanga yacho ndakatonhonga riri dombo kutonzi kuchijurirwa choko kuchipinga uku riri dombo. So rangati diamond 6 corner mandazotengesera mushamwari yangu kuSouth Africa uku akandipa mari ainge about 350,000 USD. Pamwe pacho ndangoragadzwa pane gomba randikuchera ndikosanotara ndekupi ndopano pari kubva mari yani pari kubva mari yangu. Saka ndo mari yandorarama nayo ndichandaudzwa nemhepo nditenga chakati ndotenga chakati ndakanzita zvakati ndova ndinotedza. Saka ndopakati murume wewe ichigadzira zvakunzi kugadzira chikwazvipedza nekuti tsvimbo iyoyo ndeyekuratidza nzira kuti usava nemunhu anokwanisa kupa chinhu dakara wasvika kwakudi kwauri kuenda. Ndopatakaita bira riya rakapera ndakazochibva kumadziva ndichifota tsvimbo yapoka dare rapera vananzi chisumuka futi kubva kumadziva chidzokera kuchipinge kunogadzira nyika pakakanganisika pacho kuti ndepapi. Saka ine yangoteera kwakudzokera kuchipinge ndadzokera kuchipinge uku ndakanzi chigara muchijururwi ndakatanga kumiswa kudya nyama yebeef red meat ndikabva ndakasiya vananzi chiregedza kudyira mapoto esimbi andichadyire ndodyira mapoto ndobikira mapoto dhaga ndodyira maplate emuti. Saka ndingotedza mutemopi wandikungonzi ndiite. Ndopa ndakanzi ndichienda kupi kugomo rechijururwi ndichibva ndaenda kugomo rechijururwi ndasvika kugomo rere mananzi chigara imomo 7 days. Ndagara 7 days ndirimo imomomo ndakanzi kwira gomero usina chikafu. Saka ndaenda ndakagara mugomo imomomo kwakadonha hanga musi kutanga yakarwira padombo bvatodonha pasi. Ndiye mukomana wangu wandofamba naye matatonzi ndomuri watakupa uyu mukomana naye abvatoundura ninge abvatatogocha abvatadya musi kutanga wechi2 zvaitika wechi3 asi rechi4 kusvika rechi7 hapana chimwe chakazouya kubva papi kubva ipapo. Ndopa ndazonzi day 7 chiburuka mupi munomu uchienda munonzi muumbwa omu igomo rine chekuzasi magumira imomomo but rinonzi mudunhu imomo rinoenda handisati atomboriyenda rainzi raivigwa madzimambo vananzi kugomo imomomo nemunhu arimo akaurayiwa nevarungu akaiswamo. Asi kuti mangwana makuseniseni kuma2 ubude uchateera maaro anongochiona zveshuwawo kuma2 ndichipepuka ndichinamata ndichitaura netsvimbo iyi ndatanga kuna maaro mandatidzika gomo mandatora mandanomutsa baba wangu pamba mandamutsa ana mai vangu vanga varipo mandamutsa masabhuku ese anga tatira about 15 vanhu vatatanga kuteera maaro atichina mugomo reumbwa udzama takwira gomo re tasvika kumusoro tiri mugomo metatanga sangana nemapere 2 vatasangana neshumba yange iri kuraiti usiku ndichiva nditeera chamaona mutsavhunduke mutsadii kudzama tasvika chiteera arayo svika tasvika pamusoro pegomo so vatadzika pasi papane ninga yange iri papi yange iri pakatovharwa mandati tasvika papana mukoma wangu akati uri pamberi ndivanditungamidza nditi endai so svikadi zvasvika mandati apa ndopananzi pane zviri papi zviripo pane munhu aripo ipapapa vanhu vatoshamisa kuti munhu chirudzira taiziva kuti pane munhu kozibaigwa madzimambo kumusoro kupi uku munoma muna mumwe munhu ari papi arimo. Ndopaka ndakati vhurai matombo ndopakavhurwa matombo mamutore nemabhonzo anga ari papi anga arimo. Ndopa takatora mabhonzo achinzi tore mabhonzo aya isai pajira rehanga fatasa pajira rehanga mananzi takura mabhonzo aya muchidzosera mupi muchijururwi. Ndopa takatakura mabhonzo aya tichibva tadzokera nawo kupi
kuchijururi. Tasvika kuchijururi takanwisa muningi anga ane muchijururi mupi imomomo, tichibva tati vharwe. Yavharwa kudaro zvikanzi basa wapedza. Zvinhu zvairevei izvi ndichanda kuudzwa nemhepo yakanitaura kuti uyu munhu uyu ndiye ainzi Zano wacho uyu aitei ndonganga yakabva muMozambique. Yabva muMozambique yakaya muchijururi umu ndomanga muine simba renyika. Simba renyika ndiani? Machembere emhepo yanga iri memomomo yairwira nyika. Ndiye munhu amuridzi wendonga iyi yakazotaurwa chinzi Zano ndonga, ichizopiwa tsvimbo yekuna Ndaba Livingstone achizoitorerwa nemaitiro angaita, ichizodzoka chinzi ngaichirwisa kunoku, ichizonzi yasvika kunoku ndopa yakazoenda kumadziva. Yaenda kumadziva yakazonotakurwa naamicho yabvazopiwa nyakurera ndoyazopiwa nhasi inini ndakuitakura ndichidzokera nayo muchipingo ndichigadzira nyika. Saka zvikanzi basa ravaita apa wapedza. Izvezvi nyika yanga ichiri muhondo. Pakarwiwa hondo netsvimbo iyi hakuna akazodzokerako kunotsvaga nzira kuti angari muridzi wenyika ndiani, nekuti vazhinji vakati yakapiwa Ndaba Ningi ndiakane Zano. Zvikanzi ini ndini ndainzi Zano nekuti ndini ndakabva ndiri Gombwe ndichibva kuMozambique ndichiuya kuchipinge ndazokwanzi ndomune njuzu iri papi irimo machembere nekwanisa kurwira nyika inonzi Zamu rimwe yaigara mudziva ripi raSave imomomo. Saka ndopa ndakaipa pachinzi murume uyu pauchamuunza umu pachadzoka mhepo ichayemo yanga yatorwa nevarungu yaenda kunze kwenyika. Pakaurayiwa munhu akaurayiwa nevarungu aiswa apa ndopakaita mukana wekuti mhepo yekumbirwa itakurwe munyika medu munomu ichibuda kwenda kupi kwenda kunze kwenyika yatorwa nemunhukadzi asi ari mukurukuru wokunze kwenyika. Ndopa ndakaprofita ndine munhu andana mukuru afa asi ari munhu wechikadzi. Saka ndakaudzwa kwanzi pauchatora munhu uchimudzosera pamusoro pegoma apa mhepo ichadzoka. Ndopa ndakaprofita ndichindaona mvura yanaya musi wa27 ende mutarisire chando muchapfeka majuzi. Vanhu vakati hakuna mvura inaya hazviitike. Ndofunga ndakatotaura bhozhongora akatondifonya ndakamutsanangura mvura chanaya vanzi muneshuwa here. Ndakati ndobva ndaudzai nyika izvozvo. Achibva totaura National FM nyika yese. Ndofunga vazhinji ndakaona achipfeka majuzi. Mvura yakanande. Vanaudzwa kuti no dare rako rapasa. Mhepo yenyika yadzoka muninga mayo wakufanira une zvakuchifanira kuita. But zvandanga kuchifanira kuita kwacho handikwanise kuti nditsanangure panguva dzinoti zvazvei zvandikufanira kuti kuchigadzisa nzira yacho kuti zvinhu zvichifamba zvakanaka. Asi rwenzi rwandanarwo ndiri kuchiunganidza mutambo unonzi ngoma nhatu. Mutambo wengoma nhatu uyu mutambo rudzii, mutambo wokusanganisa vane mashave, vane manjuzu nevanonamata kuti tichibuditsa chokwadi. Nekuti munyika matave nguva yatayo kune vanhu vakawanda kuti vabatwa nemhepo, kune vanhu vakawanda vane manjuzu ane machembere. Zviri kumborevei chii chochocho? Ndofunga zvawandisa munyika zvakusanzwisisika zvokuti nyika ida ichakwanisa kufamba zvakanaka. Saka ndiro dara ndinaro kuti tichijekerwa tigone kubatana tiite chinhu chimwe chete zvinhu zvifamba zvakanaka. Saka mutambo iwowo ndowandiri kuita. Handizivi kuti mhepo chaya chinditi chii chichataurwa kana tichataura sei naMwari kuti achandiita seisa panguva yacho ndasvika panguva yacho. Asi patave pare zvino mhepo yedu kunze yadzoka ndakufanira kuchifamba mumadzimambo. Ndokumbira pfuma, ndokumbira pane diamond ndochimbo yacho, ndokumbira pane goridhe. Zvinhu zvotanga kuwanika nyika tanga kufamba zvakanaka. Saka ndopataya panguva dzino kuti nzira idi ifambe zvakanaka. Nekuti hondo yatakatarisana nayo inotiremera. Zvinzi musha medu muno muZimbabwe tinotongwa nemhepo. Zimbabwe haitongwe nepeni, haitongwe nechii, asi inotongwa nemudzimu. Saka mudzimu ndoakatirwira hondo. Asi hondo yatanayo pamwaka uno hachazi hondo yepfuti yahondo yesatanism yakuuya kuzodzima nyika yedu kuti mukonzesa mabasa akasiyana-siyana vanhu vaparare. Saka mudzimu kudzoka kwaita ndotarisira kuti nyika yedu kukwanisa kufamba zvakanaka. Saka ndotarisira kuti nyika ino yeZimbabwe yasarudzwa naMwari kubva panyika paSouthern Africa yese. Zimbabwe ichava nyika yakanaka kumwaka watakuenda semataura akundiita Mwari. LeZimbabwe ngiyathemba namhla liyabona ukuthi silo MADZIBABA Bond, abanye liyamazi kakhulu, liyake limbone endaweni ezitshiyeneyo. Namhlanje njenge-Drewmas Media sithe mana sike sibuye simvakatshele, sike sizwisise ngendaba ezitshiyeneyo esingazizwisisiyo esebesizizwa nje ngabantu labana babe bekhuluma ukuthi kuthiwa kuthe wathi umsopho kwasala amaqatha, but namhla sithe sifuna ukuzozizwela. uMADZIBABA Bond uthi yena umuntu owaqalisa ukuthi
ebone okwezomoya isasemncane kakhulu le minyaka from 5 years kuze kufike namhlanje kwaqalisa khona ukuthi yenza izimanga. So lapha kade sitshela ngembali yakhe ukuthi waqalisa njani kwahamba njani ngizalithi fahla ngamafitshane. So much Baba Bondi uthi yena waqalisa esonta ngaphi esonta esipostorini uthe esonta esipostorini waqalisa ukuthi ebesenza izimanga ebona ukuthi kwinokwenzakalayo and then uhambeni kwakhe kwathola ukuthi isipho sakhe lesayisiphiwe wayesibona ngamaphupho okhulu bakhe abakudala abafayo. So okhulu bakhe yibo kade behemnjani bemqondisa into zokwenza ukuthi eqine, bemqondisa into ezinjani zokuthi lapha kufanele uyenze so, lapha kufanele ukwenze so. Konke lokhu kwakwenzakala ngaphi emaphuthweni. Njalo uyakhuluma ukuthi ezefike lapha khona kulo ngiyathemba abaningi liyakwazi ukuthi kwakulo Michu uMatsibaba Michu nguye wayenjani, nguye umuntu wayemkhule wayelani wayabantu ababemazi kakhulu, nguye wamchiyela intonga, kwathiwa intonga leyi intonga yesizwe. So abantu abaningi kade bezibuza ukuthi intonga yesizwe ingachiyelwa ngoba nxa limkhangele nje kukhanya ingani ngumfana omncane, kodwa ngokukhuluma kwakhe ngiyathemba lawo ukuthi ulembali eningi, imbali enkulu kakhulu ukuthi ngeke uyicabangele ukuthi ngaba layo. So intonga yesizwe waba layo ngamaviki nje aphelileyo, kwaba nje lo mdlalo wesintu lwana ukuthi kwabizwa abasabhuku, kwabizwa izinduna, kwabizwa izinkosi, kwahlangana kade kuthiwa kwakulabantu abafika ama 8000 bekhona ngale benjani emidlalweni wangikhona. So mule Zimbabwe namhla yikho esilakho imbali ukuthi yena ezefike lapha uMatsibaba Bondi ufike njani, usitshela ukuthi wahamba njani, kwinokwenzakalayo empilweni yakhe ukuthi ezefike lapha akhona. Achera vanoita kudedemura ndotoshaya kuzoti vaya vanotanzi chera havataure ndebele yakanaka. Maybe hauzivi ndebele. Ongo muri yeZimbabwe ndonauya tinayo zuva ranhasi. Regedzai timboedza kubvunza mibvunzo miri mitatu. Tiri kuendera mberi nechirongwa. Senguva dzese tinokurudzira kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Tadzoka kwamuri Madzibaba Bondi. Chatingade kuziva zvamuri kutaura semanzwiro ataita isusu chivanhu. Sei muri kudivi rechechi, sei musina kungoenda kudivi rechivanhu? Inini ndichikura ndichinamata nofunga panambo kutaura ndakazoendeswa kuGuruve. Ndakanzi taona mucheka mutema pamberi pake mwana uyu asingavanzwe kusvika nguva yakadi nguva yake akwana, ane basa rachazotakura, achatakura riri muchivanhu asi ndori chava gombwe renyika. Sandodana ndakazoteera kubva kwaMicho ndichinopiwa Tsvimbo basa yanga iri kugombwe, ndichizodzokera naro kanonongedza nzira yayo yekuti igadzire nyika. Muri kuzvinzwa ka ndofunga kuitirawo vamwe vaya vasingazive chivanhu, vasingazive zvakawanda wanda. Tinoziva kuti kune masvikiro, kune n'anga, kune mhondoro, kune makombwe. Munokwanisa kutipatsanurirawo here kuti zvakanyatsomira sei? Chandokwanisa kupatsanurira yemaziro anenge ndabvunza Mwari kuti zvinorevenye, kuti Mwari achinditsanangurira anotaura kuti kune masvikiro, kwoti mhondoro, kwaya makombwe nemachembere. Mutsauko uri papi? Mutsauko kuti pamasvikiro munhu anosvikirwa nemudzimu. Mhondoro ndo nyika, ndo dzinogara matunhu, dzinofamba nemadzimambo dzichivaudza nzira. Makombwe ndiwo anotumwa naMwari panyika, ndokupesisira ndoti ndiye Jesu wepanyika, ndanotumwa naMwari unzi chiita zvakati nezvakati. Anotakudzwa naMwari director, haachataura nengirozi kana nechii, anodzwa naMwari unzi wechidai chidai chidai kuti nyika igadzirisike. Anyanyanisa chivanhu nevanhu kuti nyika ifambe zvakanaka kuti iparare. Zvinobva zvaunza mibvunzo yakawanda kudarika mhinduro. Muri kuda kutaura chera? Ndanzwa vabata nyaya yekuti nengirozi handi. Saka kune makombwe, kune masvikiro, kune mhondoro, which means ipapo kune ngirozi o tinenge takupinda pachechi. Takutaura muZimbabwe medu munyika matiri munomu mune mhepo yenyika. Isusu akwedi kumana matatu tinotaka masowe, tinoti mudzimu yedu imhepo yenyika.
midzimba yedu inotaura zvisina tazopfeka munhu apfeka nguo chena kuti mweya isvikiro nokuti chinhu chese chava chine mweya chete masvikiro osayaya kuzi nzvimbo inosvikira mweya chezvikiro pane pasvika mweya ukasvika mweya uchitaura nyaya yekuti ndatumwa zvekuti nekuti mhepo ndiye Mwari vadzimu chachava ndizopira nani kuna Mwari saka ndongiro dzacho dzepasi pano dzatakatumiriwa. Tiri papo ameno kuti maybe ndinenge ndabuda patopic. Muri kutendera pachivanhu hanti muri kutendera kuchivanhu saka pakunamata pasowe renyu munoshedza zita raJesu here? Ini ndiri gombwe ndatumwa naMwari. Ina ndatumwa naJesu ndatumwa naMwari direct ndagombwe. Saka ndimwana ndotaura naye. Ndataura naJesu ndakutaura naMwari direct pachawo. Jesu amborani. Jesu inhu yakatumwa naMwari panyika pano kuti igadzire. Mwaka wake ukapfuura. Ndatumwa naMwari kumwaka unowatiri zvezvezvi kuti nyika igadzirike inake. Nekuti Jesu akatumwa kunguva yehondo kumwaka iwo achigadzira nyika. Ndatumwa kumwaka uno muZimbabwe muhondo yakuda kuitika kuti ndigadzire nyika. Pane hondo yakuda kuitika. Chokwadi kune hondo yakuda kusangana nevanhu. Saka ndo hondo ndatumirwa naMwari kuti igadzire nyika inake. Muri Zimbabwe muri kuzvidzwa ina uhombe. Tiri kudivi iro ramataura kuti muri gombwe. Tinozama vatungamiri vedzisvondo vakasiyana siyana vanonamatira vanhu vachipora. Tisati tasvika ipapo ndingade kuziva kuti imimi munosvikirwa here kana munhu achinzi gombwe anosvikirwa here uyezve kana muchisvikirwa nziyo dzinoridzwa ndedzechivanhu here kana ndedzekuchechi? Inini handisvikirwe ndinotaura naMwari direct mhepo ndinotaura tichiita zvekuti nezvekuti nezvekuti indakukomanda ndakakumbira zvizvi Mwari akanditi ndikati Mwari dati nyika inaye mvura anokasika kundidayira mvura inodi inanyanga nguva isiri yemvura makati munhu adati aite vana 5 ndakakumbira Mwari hakuna chinoramba nekuti Mwari andituma ndirakidze masimba munyika kuti muone kuti ndatumwa naiwo. Saka Mwari akatumwa gombwe panyika anoripa simba rakawandisa kuti mutende imi vanhu kuti ndizvo zvatumwa nani naMwari semaitira ndakaita kuti ndakati mvura ichanaya vanhu vakati September August haanayo mvura naSeptember zviite musama ndakati muchapfeka majuzi vanhu vakavapfeka majuzi saka mucharambira ndatumwa naMwari. Kune mushonga inesa mvura nyika yese. Pakaoma ipapo. Saka madzibaba tiri pakuti imimi hamusvikiri munokomanda. Saka zviri kureva kuti munhu akasvika nedambudziko rake munogona kumuudza ipapo hamudi zvekuti ndizvozvo nekuti baba mwana ndodza problem yake kuti pada kugadzirwa ndiapa neapa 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 ndindogadza madzimambo ndindoamba mhondoro patsva kuti mhondoro yamambo ndinonongedza kuti ndochachengeta mambo ndinonongedza kuti ava ndimamba ndindogadza madzishe ese nekuti ndagadzwa naMwari. Saka mune ramangwana tichaona here muchiridza mbira muchechi? Pamwaka wokunzi pakuda kugadzira nyika Mwari akati apa mhepo dzakati pada mbira apa Mwari akati pada mbira apa indoridzwa kuti nzira idi ifambe nekuti mhepo idziriko nomatendata munyika ino ichichiwa naMwari vakatochiva unhu huri muno ndosandatumwa naMwari chienda munyika iyi unogadzirisa nyika nekuti Mwari angada kuparadza nyika ino akati kwete kune unhu hwandakachiva uri papi uchirimo. Saka chivanhu chakakoshera ndochakachiwa muZimbabwe naMwari ndosaZimbabwe kuchinzi nyika yemhepo. Saka pakurapa apa kuti munhu munenge imi mate hamupi munhu chero dombo since maso anoshandisa mvura nemadombo zvenyu ndezvekukomanda. Ndashandisa mvura nedombo ndakaudzwa kunzi apa pane pauda chakati ndinongotaura chichitika pakanzi pane mashavara apada zvakati ndomuza tsvaga ichi neichi neichi udai zvakutodi zvakutomufambira ndindokomanda mhepo dzese dzepanyika. Ndiro dare riripo nhasi muri yeZimbabwe. Ndinoziva kuti nekuda kwezvavaparura izvi zvichava nemibvunzo yakawanda kubva kwamuri imi veruzhinji. Naizvozvo tumirai mibvunzo ipapa pacomment section tichadzoka zvakare tizokurukura navo tichinyatsonzwa mupindurwe toziva kuti mune mibvunzo yakasiyana siyana. Paya munogona kutiti vakoniwa kubvunza kana kuti vagona kubvunza asi tinoziva kuti mibvunzo chaiyo chaiyo nekufunga kunosiyana. Ndosaka vamwe vaigona maths kuchikoro vamwe vachigona chirungu vamwe vachigona iko kubvunza. Isusu kubvunza ndokubasa kwedu. Okay madzibaba inini ndirikuda ndanzwisisa kuti muri kuita like
based mo kuchivanhu ndo kwese ndikuparidza marudzi ese chivanhu chiriko kozi chivanhu ndo chedu chiri munyika vanamati vacho varipo. Okay, ndanchida kubvunza nehairstyle yerasta kozi yakanyanyira uko kuchivanhu chinonzi inonzi nyenyedzi nomwe netendera rasta inonzi ndasa yangu nyenyedzi nomwe inonzi bonisevha yenyenyedzi nomwe inobata zvese tobvuma kutakurwa ndasa totoitakura nangati stori inakanzi chitakura nguva yakwana nekuitakura izvozvi ndakatonzi chimira kupfeka bhutsu izvezvi kuchada kunoko handizivi ndichazopfeka rini saka nokutedza vandiri kutumwa kusvika ndasvika asi nendiro nemazimota marange rover ndinawo nechii zvese pandingotedza vandikunzi ndiite namwari kuti zvisvike. Ko zita rekuti born savior is chirungu cause apa tiri kuita like it's more of chivanhu but zita rakuti born savior zita resangano. Ndichitanga kuvamba sangano ndakanzi rinonzi born savior masowe yenyenyedzi ndichibva ndazonzi ndinawo chipa kanzi nyenyedzi apa chiwedzera zita rekupedzisira rekuti nomwe ndakati tasvikapo saka born savior nanzi kubarwa patsva kwevanhu panyika. Ndafungidzira kuti muchine mwe mubvunzo kachera ndimi munoti mibvunzo yenyu haipere saka ndida kuti muemte ongo muri yeZimbabwe ndofunga mavanzwa mataura vaita kuti kana uine dambudziko ukaenda kwavari vanokomanda kuti dambudziko iroro ringe richibva ndo manzwiro amaita kachera ongo. Saka naizvozvo ticharamba tichivaunza pachirongwa uyezve kana ivo vaine mwe munana wada kuratidza nyika kuti vanhu munzwise kuti ivo ndiwani tinogona kuvapa mukana votiudza kuti vanoda kutiitirewo zvarini kuitira kuti kamuve nekugutsikana kuti hongu ndiye mutumwa atiinaye. Nofunga recently munana hausi kudhara hausiwa nemazuva matatu vandakakumbirirayo mvura nyika yese nechanda munopfeka mabhachi ichamukuda chimwe mwari akandipa zvese izvozvi chimwe chada kuti musangane nacho ndoda kunokumbirira goridhe kuti ribude da kunokumbirira diamond kuti ribude saka imi rambe makatarisira muone kuti ribude rarigadzire nyika here kwese kwandichaenda ndichinoisa tsvimbo pasi pachawanika goridhe pese pakushayika goridhe mamaina akunzi achawanika goridhe achawanika goridhe ndofunga ndakambotaura mashure okuti ndakataura kuti goridhe richapera richadzima pfuma ichashayika asi inini munonditi bhondi panyika asi ndichazobhonda nyika titi bhondi ndorakataka kubhonda nyika ndo mari yenyika yekutanga saka ndakudzoka kuzochigadzira nyika iyoyo yakakanganisika kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Ko kuti zita rekuti madzibaba bondi because inini my first videos I thought kuti bondi as in bondi mari yedu or bondi yekuti bonda yekubatanidza zita ina ndakatoripiwa naambuya vangu vachinzi bondi chinzi sekuru wangu pandakaberekwa inini ndakaberekwa nine 5 months kukura kwangu kwakatonetsa kwashamisa ndakukurira muchipatara ndazokura ndiri mutsanga nasekuru wangu akanditsira moto svika ndikure vachinzi sekuru wangu akafamba netsoka kubva kuchipinga uku kuya kumangura sekuru wangu wanzi baba wakandikanda mudenga vakati abondadi bonda waya iyi ndo bondi ndokubatanidzwa kwenyika vachiti mamba uya ndichiri mudiki saka ndachati zvairevei saka nhasina kutozozviona kuti ndindofanira kutogadzira nyika kuti idzokedzane nekuti bondi ifungwa ndatukwa zvisingaiti kuti bondi inoti hariite saka ndikufanira kutovhara sita iroro kuti nyika ifambe ndoziva kuti sita rangu harichatuke ndakurarama zvakanaka. Magutsikana here chera aongu ndinoziva kuti chera vanoti handigoneke asi pane dzimwe nguva dzavanenge vagoneka inini kazhinji kacho mukandona ndakunyarira so ndinenge ndakuda kugoneka saka naizvozvo sekutaura kwandaita nauya ndaudzwa panapa takasina kutarisira kuinzwa asi tainzwa naizvozvo ndosaka ndati uyai kucomment section motiudza mibvunzo zvezvezve kutukirira aiwa kamosiyana nazvo nekuti haisi nguva yekutukirana inguva yekuvaka nyika. Ndanga ndichida hangu kuti ndivabvunze zvakare nezvenjuzu dzekuchiredzi asi ndaona kuti handiyo nguva yacho tichazosvika ipapo zvakare tinyazonzwisa kuti timbori vanani tiri kubva kupi tiri kuenda kupi. Vazhinji vanorasa chechi dzavo vachiti vazhinji vanorasa chivanhu chavo vachiti isusu tiri vechechi asi tiri kuona chechi iri kubatanidza chivanhu nechikristu. Unhu munoti kudii chera? hangilo kuningi muli yeZimbabwe ngiyathemba liyazizwela
uMadzibaba Bhondi ukuthi yena abafuna ukuncediswa kancedisi lokho ukuthi uyalinika kumbe amatshe kumbe amanzi yena okwakhe ukuthi ecommand kuphela uhlupho lwenu lupheli. kuMadzibaba Bhondi yikho kwenzakalayo. Ndo Tsvimbo yenyika inonzi ndonga yakanditungamira kubva kumadziva kusvika kuchipinge kusvika inongedze nekugadzira nzira. Ndo Tsvimbo inonongedza pane pfuma pane mari. Ndo Tsvimbo inogadza madzimambo. Ndo Tsvimbo inonongedza vagadzi vose angava MP kana ani kana upi anongedzwa ndianovaka nzira inozovaka vanhu mangwana sikazonetsi. Muri Zimbabwe ndicho chirongwa chatanga tiinacho zuva ranhasi. Ndinoziva kuti manzwa kupera kwechirongwa kune vanotaura zvakasiyana siyana. Vamwe vanoti maona mamhepo, vamwe hanzi kuchecha anonzi madhimoni, maona here madhimoni, vamwe vachiti tine maconclusions akasiyana siyana mushure mechiitiko chinenge chakaita saichochi. Asi kandovimba tichabatana semhuri yeZimbabwe tisunge chinhu chimwe chete. Tinoda kuzwa mucomment section kuti munoti kudini patichazouya nechirongwa chechipiri. Tinenge taakudaka kuti mibvunzo yamuinayo inge ichipindwa. Esomule eZimbabwe ngethemba ukuthi lizizwele namhlanje kukhulunywa uMadzibaba Bhondi. Ngiyakwazi ukuthi kulabanye abantu abalento ezitshiyene ababefuna ukuzikhuluma ku-comment section imibuzo elilayo kuzanini sizaphendula lapha sizokuzisisa sizolibuzela nini. Somule eZimbabwe ngethemba lokho elikuzwile lingabe likholisile lithokozile kumbe lithole nje ulwazi akade lungalwazi. Senkwazise tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Ngatisanganei mune zvimwe zvinhu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.